Ndiwe iwe, ndiwe iwe, sara mugomo wawega wega. Unosara mugomo vavega vega. Hapana pandauya nawo chiremba vemhando yepamusorosoro. Sekuru Musunda Gore. Hoho. Sara mugomo wawe. Ndiri kutaura chiremba vemhando yepamusorosoro. Vanoti "Ah, isisu tine matambudziko. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Ndavakanda mudariro sekuru Musunda Gore. Chiremba vemhando. Chitopota. Hoho. Sekuru Musunda Gore havana muti unoyera kushupura gavi. Kunyangwe vanetswa nevaroyi. Ndokubasa kwavo ikoko. Anodonhera pamba pako obva waziva kuti muroyi ndiani. Aiwa kani. Chiremba vemhando. Wawega wega. Vane matambudziko akasiyana siyana kunyangwe kubirwa chaiko. Ukabata Musunda Gore zvako zvinodzoka. Vanoshaya mbereko vanoti taane makore hatina vana isu. Ukabata Musunda Gore, ukabata sekuru Musunda Gore, unomubata mwana mumavoko iwe. Harinyari basa ranetsa, wadzengerera nenyika, hapana chaunobata chinoendeka. Vanenge varipo vakadeketera zita rako vakakanda fodya pasi kuti utambure iwewe. Ukabata sekuru Musunda Gore unosunungurwa iwe. Kana uchida pin code chaiyo chaiyo, zvichida murume wako usi kumuona zvakanaka, ari kuita gumbo mumba gumbo panze, haanyari mukadzi chaiye, haasi kufamba zvakaswatuka, ari kuita gumbo mumba gumbo panze. Ukabata sekuru Musunda Gore zvinoendeka, anoiswa pin code. Havana muti unoyera kushupura gavi. Vane matambudziko akasiyana siyana, ndauya nawo chiremba chikakarara. Kana muri kumabasa muchida kuti mari inge ichipinda zvakanaka, salary yako inge ichiuya zvakanaka, bata sekuru Musunda Gore, usasare mugomo uri wega. Wazwa here iwe? Sara mugomo wawega wega. Iro gomo rezhongwe vakuru.